Murikutoona tiri panapa pa Zimbo Life yakabatana ne SlyMedia Tv. Tiri kunoku pamakuni secondary munharaunda iri kuwanikwa iri kunoku kurushinga. Nyaya yatiunza panapa inyaya inosuwisa yemhuri dzakasiwa nevatendi vanonamata musangano rechipostori. Patiri panapa tine mhuri yokwa Makombe kuti vatitsanangurire zvavanonzwisisa nezvakaitika nezvavakaona marenge nedambudziko ravasangana naro mumhuri. Rikaiti chingamidze baba vemurume atisiya akasangana nedambudziko ravakasangana naro rakaitika sekunzwa kwamuri kuita parwizi rwavakanga vaenda. Ticharondedzerwa kuti chinangwa chavakanga vaenda parwizi papo rwakanga rurei. Rikaiti taure na baba baba Makombe makadini ndinofara makadini nematambudziko ezvaitika. Chokwadi akaonekwa. Ashaya ndiani wenyu? Ashaya anonzi Alexio, first born yangu. Chokwadi. Alexio anga ane makore mangani? Alexio anga ine 21 years. 21 years. Kunzwisisa kwamunoita imi sababa vemunhu. Chii chakaitika muchidimbu? Chakaitika muchidimbu ndechekuti mhuri yangu yakaenda kumisi kuchurch kuMarymount. Ini ndakasara ndiri pamba. Handina mati. Mhuri yose inonamata. Saka ndakanga ndiri kuground iri musi weSaturday. Mhuri yakabva yaenda kuchechi zvakadaro ndiri kuona bhora nevamwe. Pange pachitambwa mabhora ema zone
especially saka ndakabva ndafonerwa ndiri kuground iko kune vamwe zvikanzi no kuMaryland mission kwaita tsaona kuMapostori kune Mapostori 8 awira mumvura. Ndakabva ndafona ndichibvunza kuti zvakamirawo sei. Ndakabva ndanzwa zvichinzi mwana wenyu aripo pavanhu 8 ivavo. Zvadaro ndakabva ndatora motobag ndabva ndapinda muroad kuenda kuMaryland. Ndichisvika kuMaryland ndobva ndabvunza vamwe muroad zvikanzi chokwadi mwana ashaya. Handina kuzosvika kukuwa kwakashayira mwana ndobva ndadzoka kumasoro ndo mazuiro andinoita. Pane vari panapa pane here vakanga vari kurukova ikoko? Varipo. Ndi muri ani wani? Ini ndina amai vaAlexio. Amai vaAlexio. Tine urombo amai nezvakaitika. Tingatanga kuda kunzwisisa kuti kusati kwaendwa kurukova kuno profitwa ndiri. Nyaya yekuenda kurukova yakatanga sei kuti vapostori vanzi vasumuke vaende kurukova? Nyaya yekuenda kurukova vanhu vanga vakaunganira nhau yekuti waenda kunonyekwa Jorodhani. Saka pakati peusiku pana amai vamwe vakaprofita vakati nini mudziwa rekuenda kunonyekwa vanhu. Ndaona mamira chiedzo chokuti vanhu ndawaona vapera kufa. Ndaona mvura yarutsvuka ropa. Asi waprofita wanga waripo hawana kugamuchira kuprofita kwa amai avo. Wakabva wasiya zvakadaro. Saka kwaedza kuseni ndo zvikanzi vanhu munhu wese gadzirirai tiende kurukova. Saka waprofita nendazi yayo watungamiriri wanga wari 12. Saka wakauya wakapfeka magebenzi erudzi rwakasiyana. Wamwe wanga ine red, wamwe wanga ine yellow, wamwe wanga ine purple. Ndo mumwe wacho akabuda ipapo anga ine banga. Asi banga iri mabanga mamwe mahombe soita zvekuvharwa yaya. Mabakatwa. Ndo banga ranga rino umwe muprofita. Saka bva paimbwa hosana. Zvikanzi ngatichisumuka tiende kurukova. Saka tasumuka isusu taenda kurukova. Ini ndikatomira ndazi yekumberi. Zvokuti zvese zvakaitika mumvura hapana chandisina kuona. Saka hosana yakunoimbwa. Yakaimbwa hosana mukuru kana hosana mukuru. Akuda kunoenda kunopera kuimbwa paipai. Madzibaba Vabereki wanonamata wari kuGrange wakabva wachema nemweya ndobva wajambira mumvura. Madzibaba Mike ndiwo mutungamiriri wokunoko wakabva wacheba kuti nomweya ndobva wajamba mumvura. Saka waprofita wese wakaona na madzibaba wese wakabva watanga kumhanya kunopinda murukova. Zvokuti kupinda kwa wakaita mudziwa waisvika kuma 60 pakupinda kwa wakaita. Saka zvauya zvakadaro madzibaba Vabereki wakabva watora tsvimbo yawo ihombe yanga yakareba kudai yanga ino muchinjiko ndodari wachibva wakanda pamusoro podziwa. Saka tsvimbo yakabva yatanga kufamba ichienda side ranga rakanokera dziwa. Saka wana ava waitochema nemweya wachitevera kupi wachitevera kusaidi ikoko. Inini wangu mwana ndakamuona kuti apinda mumvura noti ndakatomira mumvura sezvatakatoita ndokunokuradzika kwakati takatotsika mumvura. Ndobva ndatomuona kuti apinda apa group oraita sei raenda. Saka pano pamwe pacho pandikazomuona futi paakaita sei akabudikira uso hwake achiratidza kuti kushambira kwaaita aishambira akatarisa mudenga akaita zvezvezvo kuti munhu akararama nhedi. Saka ini ndakafungira kuti pamwe ndo umwe musi ndokuchema nengoni kwacho kwawari kuita. Saka zvauya zvakadaro wanga wari kunze ana madzibaba wakabva watoona kuti apa pano zviri kuitika mudziwa umwe wanhu watokundikana. Saka pano muprofita 1 akasimudza ruoko ndobva abhaibhisa. Saka wanga wari kunze ndoko wakatanga kupinda mumvura ndobva watanga kutobvisa wamwe wacho wanga wachiri kuona wachibvisa wanga asati wafa. Saka wabvisa wanhu wese ndo pandikatanga kuona kuti aiwa inini mwana wangu handisi kumuona kupinda mumvura ndaita sei ndamuona asi mwana wangu inini sei ndisiri kumuona mumvura umu. Saka zvadaro ndo pakabva pazoonekwa kunzi pane 8 wasiri kuita sei wasiri kuoneka. Saka ana madzibaba wamwe wacho wakatanga kujamba kupinda mumvura ndobva waenda kunobvisa 1. Wabvisa 1 wanitowa madzibaba Peter wokunyamanyanya ndobva watarisa futi mvura paidenge ichitendera ichiratidza sign kuti apa pane munhu. Ndobva wapinda futi wamwe wanogona kutuwina ndobva waenda kunotora futi mumwe wechi2 kubva ndatoona mwana wangu. Asi maonero yandakaita ndakanyatsoona kuti mwana uyu haasisiri mupenyu. Mavhuriro yaakaita maziso nemabudiro yaita mumvura haasisiriyo. Kubuda kwaakaita anga akasungwa nebhandi rekuro kumasowe makumbo yake. Saka ndobva ndatoona ndikati mwana wangu handinashuwa kuti tiri mupenyu. Ndobva wapinda futi ndobva watora futi wamwe madzibaba futi wakabuda wakabuda mumvura imomo madzibaba Nixon. Wana wayo wakabva wakwana kuita 4. Saka ndobva paonekwa futi zvikanzi ayo pano wamwe wana wasara. Saka wanoitiwa madzibaba Vabereki wakabva wanyaradza vanhu vese zvikanzi nyararai. Kunyarara kukaitiwa wanhu ndopakanzi right. Kunyarara kuimba kana kuimba zvikanzi vanhu vese nyararai musaite noise. Wanhu wakabva wanyarara. Ava 4 wari pasi pemvura wasikuoneka. Ndopa wakati ifai mafaka nokuti hamuna kureurura hamuna kuyera. Inini handisi munhu wokutamba naye. Ifai nokuti ndataura kuti inini
kana uchizwa kuti iwe hauna kuyera hauna kuita sei usapinde mumvura musaka mapinda mafa vanhu vese vakabva vabatikana kuti kosei chitiko ichi madzibaba wari kutaura matauriro yo wari kuita kuti hanzi ita sei vanhu ifai vamwe 4 wasati wabuda mumvura saka ndopa wakazoti toita sei ndopa wakazonzi ayo chitema imunzwa uneti wakananga uyewe newamwe wanetawo zvokuonga mutura dombo musungirira pamunzwa ipapo muchisunganidza mabhandi enyu muchikanda mumvura wamwe wanenge vari mhiri yerikuwa uko kudziwa kwacho munenge muchidhonza sanzu remvura rodzika kuenda pasi mukaona rabata chirwo zoti mabata munhu saka chokwadi ndobva wakanda masanzu mabhandi aya ndobva wadhonza ndobva wabvisa vamwe madzibaba okuharare nevamwe vanonzi madzibaba Criswell wakabuda wakabata namaoko ndobva watanga futi kutsvaga vamwe futi wanga wasara nti vamadzibaba Lanziroti natendai ndobva watanga futi kutsvaga nomunzwa uyewe ndobva wasvika futi kunovabata ndobva wabudisa kunze asi inini ndakadzoka nofunga 4 times ndichienda kunotarisa kuti ko mwana wangu ari kufema here mwana wangu zvikadzi aiwa wanomuka imbomirayo dzokerai kumba tikati sati dzokei kumba nonhoyo kuti handigoni kudzoka inini ndichisiya mwana akaita sei mwana akarara saka zvauya zvakadaro ndopa wakazofamba wachizotiudza takagara muri kuwa ndofunga nguva ino tichitobvawo kuri kuwa zvikanza tino urombo ndozvaitika chiwana wenyu ndopatikazokwaniswawo kubva kuri kuwa ndokudzokerawo kumasowe ndomafambiro azvakaita inini ndiri kurwadziwa nokufa kwaita mwana wangu ndiri kurwadziwa vanhu vaMwari ndiri kuchema nokuti muzera une mwana nomuzera mwana iye afa aine 21 years mwana wake waainaye ano 6 months mukadzi wake ndiye yuyu ane 18 years saka inini ndinotambudzika kuti mwana asara nomuzera wafa mwana wangu amene kuti ndokunamata kwacho here kana zvaakuuya zvakadaro saka inini ndinochema kasingaperi vanhu vaMwari ndopaondero yandakaita tine urombo nezvakaitika izvi vanhu vasati vaenda kudziva pane chiprofita here kunze kwechakazotaurwa vanhu vapadziva kuti ndaona mumvura matsvuka ropa pane here chiprofita chakataurika vanhu vachiri kuronga rwendo urwo kuenda hakuna chiprofita chakaprofita ndowandiri kutaura kuti akaprofita ndowandiri kutaura kuti ndiye akaprofita tisati taenda ndiye akaprofita matimanzani vakaprofita ndowekuharare madzimai iwa ndowakaprofita tisati taenda kuti ndaona kwamukenda hakuna kumira zvakanaka ndowakaprofita asi iko kunana madzibaba kwacho hawana kana kuprofita kana patikaenda kudziwa hawana kana tsananguro dzomweya dzawakanga wataura hawana chawakaprofita panhoroondo yekunamata kwechipostori kune vakashayika ivava vanga vari vanzwe mweya vaioneswa vaiva rotsi vaiva profita wanga vari waprofita vese waprofita wakashaya kusanganisira nemwana wenyu mwana wenyu akatanga kuprofita akura zvakadii mwana wangu inini akatanga kuprofita toti anga achiri kuma 12 years handiti ndopa akarohwa nengoni mwana wangu inini ndopa akatanga kuprofita achiprofita anga asinganyanyi zvakakuprofita asi pandikati anyatsotakura basa nomweya mutsvene gore rakapera kureva kuti anga ainechi 20 aiwa maybe tongoti 19 years ndopa anga akunyatsotakura basa nomweya mutsvene nesimba vamwe vari panapa ndiani varipa uku makasvika kurukova pane zvatsanangura amai vemunhu pane here zvavasiyirira zvamunofungidzira kuti ruzhinji rwezimbabwe rungada kunzwa uyewo muchititsanangurira kurwadziwa kwamuri kuita nekusangana kwamaita nedambudziko here ani ndikurwadziwa nokuti uyu muzukuru wangu uyu mwana wangu ndirambuya saka handina kuita mazuva ndiri kwandakaenda ofuraidi zvizhinji zvakanga zvichiitwa ipapo nandisipo ndakangogona kumuona kuseni ndichitaura naye atigo kundisonere genezi ndokusangana naye kwandakaita ndapamba chikafu akadya taparadzana shuwa usana wakazoimba tichienda kukurwa ikoko munzwa umwe yakutaurwa izvozvo hatisi kuti ndozvekunzwa kutaura pamberi pamwari tanga tiripo takatopfugama akaprofita chiprofita ichocho saka inini zvangu zvandiri kuwedzera pamhuri yezimbabwe takamira pano nokurwadziwa tichichema ndaakuchema ndichiti yataurwa naamai vacho mazhinji nokuti iwo ndo akanga wakatowawo kumberi kwefurandi kundazeyo achive maprofita evamuprofita futi saka nhau ikatika pene iri kundibata ndeyekuti isisi kana tichienda kumasowe tinoziva kuti kana mimi tinenge tichienda tichitungamirira nosimba romweya mutsvene mudzimu neye tichibva panapa saizvozvi tirikuenda kuende munomotainyi chekutanga tinonzwa mweya mutsvene ndoonotiudza kwatiri kuenda kuti pakanaka kana kuti hakuna asi papo chakandinesa ndechekuti vana vaka wakapinda mumvura handiti ivo vanoti tinongoni
tiri kuona tinoona zvese zvinoitika zvakawandika, but inini papa ndo pari kundibata kubva izvozvi wana washaya kuti waiwo wese wakadaro ndowakaronga Jorodhani, ndowakaunganidza vanhu kuti ndo mutambo watinawo kuronga rwendo rwomweya mutsvene. Wai wasina kuzowana simba pakawira wanawa kuti wakasike kurira nendimi nomweya mutsvene kuti imika wanawa watowira pana hapana chipenyu. Kana iwe ngoni dzacho dzakadii kuzodzika pavari dzichidhaivhirawo mumvura muye kukaenda wana nokuti wakanga wakamira kunze kusina kudzikadzira kwaisvika mvura wana ndowanga wakamira kusaidhi kukanoka-noka. Saka pawakarira nendimika wakabva wachimbombomba noti nyangwe tiri pamasowe imi makangoti eri avo vanomweya bvoto eri mwabva watotanga kutoita mino zvimutambo zvedu zvatinoita ipopo zvongirozidzo dzavanoita. Saka ava akuru ava nini handisi kuvapa mhosva, handisi kuvatini ndowakakonzeresa, asi mubvunzo wangu ipakuti wai wakakundikana kuzodhonza ngoni dzacho achirayira kuti pano paJorodhani patasvika hapana kunaka 1 2 ko pakaprofita mukadzi uyu kuti kwakaipa hakuna kumira mushe, endai munokanda chii munamato first musati maenda. Sei wakaramba kuzviteerera wakashinga tikaenda? Uyezve maitiro atinoita kana tichinamata kuJerusarema yoko ndo kwandinonamata ifesi yangu yoda kuenda kuJorodhani, but maitiro yatinoita sekutaura kwakuita zvipfeko izvi isi tinopfeka nguo chena dzese dzisina ruvara, but ipapo wakangopfekwa makarazi atikati andofunga pamwe ndodenga racho kunzwa kwaita sei kwavari kuita banga. Ini ndakazoitawo kutonzwawo sezvo naandiri kuseri kuti panga pakadzikiwa banga, asi wana wachipinda ndakatomhanya kuenda kumberi nokuti ndakanga ndinoshure kuda kuona kuti iyo baba maiki vanonzi vakapinda mudziva wanobuda wakatsiga mbiya hanzi ndo zvawakaita. Saka ndakatopusha vanhu kuti ndinoona wabva ndakutodongerera kudai vanhu ubva vati imi tarisamuone wanyudza wana wanyudza watonyudza nokuti waiti wakadzambanuka zvezvi wodzika futi pasi. Ini ndobva ndati imi matanga kunyepa mweya mutsvene ndo zvawanoita mukuti mimi wanganyura ipopa hazviite apa kwakanga kutonyura kuwana kuti watokundikana. Takazondigutsa nezvikanzi waruda kutora mbiya ndo first time kutaura kwawaitawo kuwakadzi kwatanga tiri zvikanzi no wari kuhwira mbiya irimo munhu yauda kutora ndosaka wari kunyudza pasi ndo wari kutsvaga animona. Saka ndakazogutsikana kuti wana wapinda mumvura hawachabuda nenhau yekuti pano mumwe mukomana watinonamata naye anoona baba munini wakafirwa mumvura akabuda akakumura chigemenzi rake. Ndobva ndakuzoona mumwe muperedhisi wekujeendai ndobva akumura iwona andikatova padhuze nawo akuru wedu wawanga wakatova apa. Saka ndobva apinda mumvura muyemeya wabishi manji kuchida kubata kutsvaga wana waye maperedhisi iwo akuru wedu hawana kuti action yawakazoita yawakaita. Saka pakadaro pakafamba nguva yai pachifamba zvekuvabvisa vana vave kusvika ndaendawo kunodongorera kudai ndikutoona inga pano muzukuru wangu. Saka inini pachituko ichi ndikurwadziwa nopamusana pokuti saka kana kumasowe kwacho mweya mutsvene mudzimu unoera watinoteera uchititungamirira kana wakutadza kubata matare ari patiri isi ndokuenda kwatiti toda kunokunda kumasowe tinonamata sei nokuti chituko ichi hachiitike kana vanhu vano mweya mutsvene wachinzwa apa fiye mafirwe iyoyo ipapo ndo pari kundibata. Tinoramba tichitsvaga nokuti mweya mutsvene achiripo pakati pedu. Ndinofunga nokufamba kwenguva tinezenge tichizvinzwa kuti sei zvakadaro. Chatingada kunzwa ndechekune mudzimai makanga muri kuhera ningirikini kumasowe madzimai uma muri kumashure akazongoona kufa munogona kuti simudzei zvenyu izvi kuti vanikamira vanhingiriki ndanga ndiri kwasikuta ndakaona zvoitika ndandiri kumashure vanhu pazvakazokupa makazoziva kuti ndo zvaitika murume wenyu ari pakati pe makanzwose ndakavadzidzana azvikudzika ndikati shomunokaenda voice tanga taane 2 years tanga taane 2 years tine 1 mwana ane 6 months. Tine urombo nezvaitika izvi kubaba mazuva ekupedzisira iwayaya pane here zvimwe zvinhu zvavakambotaura kuti varota kana kuti vanzwa semunhu akanga achiprofita vachitaura nyaya dzanga dzakanangana nerima? Hapana zvavakambondiudza. Ino vakangobuda kumba vakati musazotevera kuchiitwa ndiri kuenda mwana wanga achirwara. Asi makazongoteera waini?
ndakazongoenda kumusi Friday vandarava ndadzoka Sunday. Vakakuona kuti mauya futi ikoko? Vakandiona vakandibvunza kuti mawiri nemwana yachirwara. Asi izvezvi mwana ari kunzwa sei? Ari kurwara neflu. Ungangotaurira ruzhinji rweZimbabwe kana kune vakuru venyika kana kune vakuru vematungamirira kumasuwo zviri kukubatai zviri pakadzika pemwoyo wenyu? Ndiri kushungurudzika kuenda kuita murume wangu kuti mwana ndogona here kusara ndichimuchengeta iye ari mudiki. Aiwa, tine urombo. Regai tidzoke kuna baba naamai. Manzwisisira munoita chinamato chechipostori sekutaura kwamboita gugu. Imimi muri kuti kudii mwana ashaya achiri mwana mudiki 21 years haasati anga ataona nyika muri yake yasiya idiki. Mashoko yenyu baba maererano nedambudziko ramakasangana naro semhuri yekwaMakombe? Mashoko andingataure ndeyekuti ndiri kushungurudzika nekufa kwaita mwana wangu. Eji yemwana wangu anga achiri mwana mudiki zvokuti dhu. Ende ndinokurwadziwa nenhau yemuroora mudzimai wake vainaye kuti anga akaroora mudzimai wekuti handina dambudziko naye kubva watange musha wavo kusvika pari zvinezvi. Ndo zvinhu zvikunyanya kundishungurudza nemuzukuru wandasiyirwa kuti dai Mwari andipawo mwoyo wakanaka wekuti ndikwanise kunge ndichiriritira muzukuru wangu. Chokwadi. Pakuviga hama yedu pane rubatsiro rwamawanawo kubva kana kuti kuhurumende kana munharaunda? Ichokwadi, rubatsiro takwanisa kuruwana kubva kuhurumende. Takwanisa kunge tichipiwa coffin, tikakwanisa kunge tichipiwa chikafu, tikakwanisa kunge tichipiwa mari nediesel fuel yokuti tikwanisa kunge tichitakura kubva kuchimhanda hospital tichiuya kunokumba. Ndizvo zvatakwanisa kubatsirwa nehurumende. Mashoko yenyu kuhurumende ndeyekuti? Mashoko yangu kuhurumende ndeyekutenda kuti ndinotenda zvikuru nezvaita hurumende kundibatsira padambudziko randasangana naro pamwana wangu. Mwana ndachengetedza mune zvakanaka, hapana zvanetsa zvazvo pakuchengetedza mwana mwana wangu. Ndinozvitenda. Tiri kutaura takatarisa munharaunda ino yatinogara ine ndemasabhuku ani mumusha muno matiri? Munharaunda yatiri inei tingati ndeyasabhuku muchatirombo. Pane vanhu vasere vakashaya ava, mune vamwe here vari munharaunda inoi? Kwete, munharaunda muno mangori mwana wangu chete ndiye ari munharaunda mamakuni sekondari. Ndiye chete ari munharaunda muno. Pane vamwe vacho vakanga vari kure zvakadini kunoko, panoitika rufu munochemedzana navo here vachiuya kurufu rwenyu? Ichokwadi, iwadhi imwe chete tinofambirana, mumwe ari panyatsato, vamwe tu ari panyagwiti apo. Kozoti vamwe vana vatete vangu kumere maundi mangwana ndiri kutoenda kotonobatawo maoko. Zvikuru kuti panguva ino nedambudziko rakasangana hamuna kukwanisa kuenda kunochemerana? Hatina kukwanisa kuenda kunochemerana. Isu tangokwanisa kunge tichichema tiri nharaunda yedu ino yemakuni sekondari. Vekunyatsato vakwanisa kunge vachichema vari kunyatsato, vekunyagwiti vakwanisa kunge vachichema vari kunyagwiti. Ndo zvaitika. Amai, tikudzoka zvekare kwamuri imimi. Vana venyu vangani? Vana vangu ndine 4. Uyu anga ari wechingani? Uyu ndiwo chi4 wacho, ndiye mukuru, ndiwo first born. Ndiye anga ari first born? Ndinowa pasara wakwana 2 nomusikana 1. Ndiwo mhuri yangu yandinayo. Muda kuti kudii maringe nechinamato zvekuti vanhu vanoshayika vari pakati pemweya unofana kunge uri ndirazi rinotoonesa ramangwana redu. Imimi mashoko enyu ari kuti kudii, nekuti Mwari anonamatwa anonzwa zvichemo zvevanhu. Chikumbiro chenyu kuna musika vanhu kuti tisarambe tisangana nematambudziko akadai ndechekuti? Inini ndinokumbirawo kuti Mwari kana ndichiwana mata vanofana kunge vachindinzvekesawo muzviga zvakadai. Saka kureva kuti kana zvaakuya zvakadai, kureva kuti hazvisi zvaMwari, kureva kuti pano ushereketwa wakaitwa nokuti mafiro yakaita wana, kureva kuti pano zvakaitika nokuti mumvura imomo waitaura wakapita vamwe wakatobuda wachitaura kuti mukanga mine noise ikanga irimo, kureva kuti pano zvaitetika mukati memvura. Saka kureva kuti mukati memvura umu muno kugadzirwa kwakaitika nokuti mafiro yakaita wana kana mvura hawana kumbomwira mvura, wakabatwa kudumbu kwavo kana kumwa mvura hawana. Nguwa diki iyo ikanga yatouraiwa wana iwawo wese wari 8. Kureva kuti pavakabuda vakamboitwa here first aid yekuti vaedze kuona? Vakamboda kuedza kwaita maexercise, wakawaruwa nejecha, zvese zvakaramba. Kubva watora magemenzi yawo ndobva wawararisa nedumbu, ndobva waisa jecha kumusana pamusoro pemagemenzi. Ndo zvandakawaona wachiedza kuita, but mvura wanga wasina. Saka inini zvinondirwadza kuti kana kuri kunamata kwacho wakudai, inini ndinotaura kuti hazvisi zvaMwari, nokuti Mwari chaiye aigona kuuraya munhu mumwe chete, kwete kuuraya ruzhinji rwevanhu. Izvozvo ndinenge ndichizviti hazvisi zvaMwari.
kureva kuti pano zvakaitika. Sangano renyu tinamata muchipostori kuna masangano akasiyana siyana. Kuna ngotsvuku, kuna kwa Johana Masowe echishanu, kuna isangano renyu nderechiine. iJerusalem. iJerusalem. Sangano redu isi Jerusalem ndo yatinonamata. Ndoke kutanga here kudhamu kukuchiendewa. Ndoke chitu. Ndoke chitu. Ndoke chitu. Zvichira kuti munotenderwa kunonyika vanhu mu. Asi ipapo padhemu racho iroro rakanzi rinoera. Kutaura kwalakaitwa kana pakanyikwa pekutanga pacho. Raitonzi dziva rinoita sei? Rinoera. Saka iwo endo unokwa wakaenda kunoti timirire kwacho. Hakuzi ndo kwakanyikirwa nugore rakapera. Wakaenda kwanga kwakadzika kwacho. Zvokuti wakapinda waiti ukati step 1 nechi2 waibva waenda kunonyura mumugodhi. Zvokuti wamwe wanga wasingatotsiki pasi waitongoramba wakatongo hanzi nokuti pasi pacho panga pakareba kuti wasvika. Ndo zvakaitika. Asi nyaya yakambotaurika here yekuti takaudzwa kuno kurwizi kudhamu kunoera. Yakambotaurika here pasvondo iroro. Wakunda kumbotaurwa nyaya yekunzi dhamu rinoera. Hawana. Nofunga wakangoti sezvo gore rakapera takapinda mumvura. Saka goro rinofuti pamwe zvinobuda zvakanaka hamene kuti wakafungei. Imimi saamai vemunhu mune zvamakambosangana nazvo here kuhope kana kutsananguro tisati tasangana nedambudziko mazuva atasangana nawo iwayo? Inini kuhope handina chandakasangana nacho, asi kuneta miri wangu ndainzwa kupera simba zvokuti misi yacho ndakapedza inini ndakandiri munhu wekuti nguva diki diki ndoyandainamata nguva zhinji yenge iri yokungorara, asi hana yangu ndo yairamba ichingorowa chete kubva ndichitanga misi. Ndakatadza kuziva kuti ko sei hana yangu iri kungoramba ichita sei ichingorowa, pakangofawo mwana wangu ndipo ikabva yanyarara. Ndo saini yandakaona kuti hana yangu yakangopedza svondo rese ichingorowa isingagari panzvimbo. Yaingeita zviye zvokuti iri kutiza tiza ndadzidza kuti sei moyo wangu uri kuramba uchirowa. Ndo saini yandakaona. Baba, pane saini yamakaona here? Inini saini yandakaona musi weSaturday kuti mwana asvike pakushaya akanga ari masikati. Ndikangoona maziso angu ekuzasi achingopfuura kuratidza kuti ndichachema. Ndo mucherechedzo wandakakwanisa kunge ndichionawo. Ndakaudza vamwe wangu vanga ndinawo kuti nhasi handisi kunyatsonzwa zvakanaka. Muzukuru wangu mwana wehanzvadzi yangu wandikazoenda naye nemotobheki kuMaryland ikoko tichitevera mhuri kuti muzukuru maziso anga ari kupfuura. Bva ndikabonisira kuzvita kudhara, asi ukaona achipfuura kudai ndichachema. And for sure kusvikawo nguva dzinedzi ndakanga ndakuchema mwana wangu afa. Ndo mazuiro andikasvika. Ngatibvunze muroora wenyu, pane saini here yamakasangana nayo svondo rekupedzisira irori razoshaya murume wenyu? Inini handina kusaini yandikaona semwana wangu aingochema angasinganyarari. Zvenguva yakadi, zvemazuva akadi? Musi weSaturday wacho kubva kuseni kusvika kumanheru aingochema. Chero mukamuyamwisa? Aingochema. Pachengeterwa mwana wenyu panapa tiri kuona pane makuva akati kuti makuva efamily here kana kuti ndiye nharaunda kana kuti zvakamira sei? Makuva ari panapa ndiye nharaunda. Tikangoti kugara kwatakaita graveyard yedu tose tikafa tinouya kunoku. Ndo makuva amuri kuona ari panharaunda yatiri ine chokwadi. Chidzidzo chatadzidza apa ndechekuti chi kuna anonzwa kuda kutaura zvatadzidza parufu rwatasangana narwo rwashaya vaprofita vanokwana kuti avo Vasere. Ichi chidzidzo chatingati chamatsangana nacho ndechekuti semhuri? Especially kubva kwandiriwo inini sababa, chidzidzo chandasangana nacho ndechekuti mhuri yangu kubva pari zvinezvi ndatongoti nezvekumasure zvacho handichada. Because kunamata kwacho kana kwakudai kwekuti wana wari kubva pamba wachiti baba takuenda kuchechi tiri kudzoka musi weSunday yozodzoka zvadai mwana uya afa kudai, so zvinhu zviri kundibata. Saka ndikutongotiwo mumwoyo mangu kuti kana zvichibvira zvekunamata zvacho mhuri yangu ngaichisiyana nazvo. Kana kuri kunamata vachakwanisa kuenda kune mamwe machurches yakaita sana Roman Catholic chichi, because izvi dei kunzi zvanga zvine chiedza chokuti mwana wangu akasingafanira kunge achifa. Dei zvakaratidza chiedza mwana wangu kusvika mukufa hapana kana chiedza chakambokwanisa kuchitungamira. Saka ndakundikana kuti mwana wangu mhuri yangu ikwanise kunge ichienderera mberi nechechi yakadai. Tinotenda nokutiwanisawo nguva yenyu yekuti titaure nemi pano paZimbabwean TV yakabatana neSlyMedia TV. Chatanga chida kunzwisa baba ndechekuti chikafu chamakapuwa nehurumende chakakukwanira here? Ichokwadi, chikafu chatakapiwa nehurumende chakatikwanira. Takakwanisa kushandisa panguva yacho, but takazoshamisika nechikafu chaibviswa nevanhu vachiuya vakasiyana siyana. Mapostori akazokwanisa kutaura chikafu ichi yachienda nacho kudzimba dzavo nemari yaikwanisa kuita iyo $45 vakatakura kuenda nayo.
mari ichibiswa nehurumende yaibiswa ichinzi iri kupuhwa Mapostori kana kuti yaipuhwa imimi makawirwa nedambudziko? No, mari haisi mari yakabviswa nehurumende yakatakura. Imari yaibviswa nevanhu vaiuya yechema iya yechema ndio ikatakurwa neMapostori wakaenda nayo. Tichitarisa semi makawirwa nenhamo, pachine zvimwe here zvinoda mari uye nechikafu takatarisana nenhamo yemwana wenyu? Ichokwadi, because panguva yatiri ine vanhu vachiri kuuya vakawanda kunobata maoko, saka panenge pachiri kudikanwa chikafu, vanhu vachikwanisa kunge vachidya, vanenge vachionobata maoko. Kune zviri kumberi zvakafanana nekuti pachaitwa nyaradzo kana nekuvaka kwemakuva, muchiri kuda rubatsiro here kubva kuhama neshamwari kana kubva nekusvika nekuhurumendewo zvekare? Ya, ichokwadi, kana hurumende ichikwanisa kubatsira sekubatsira kwayakaita pakutanga, because vanodikanwa zvinhu zvakaita semasimende zvekukwanisa kuti chivakirira makuva iwayo panyaradzo, zvinodikanwa zveshuwa. Chokwadi. Kana rubatsiro rwemari rungadiwo zvekare panguva yamune makuita ya rubatsiro rwemari runokwanisa kudikanwa, because vanokwanisa kunge pakudikanwa chikafu futi chichashandiswa musi wacho wenyaradzo iwoyo. Saka tingangoti mutaura nyika kuti makatomirira mhuri dzese kuti ndo zvoda kunge zvavakaringanisa pekutanga, ndo kana vachikwanisa ndo ngazviitike zvekare panguva yenyaradzo kana zvichikwanisika, but kana pasinawo tinenge takukwanisa kuita zvinenge zviripo panguva yacho. Tsika yakadai imemisa baba vakafirwa nemwana wavo muri panguva yekurwadziwa, vamwe votora chikafu vachienda nayo kumba kwenyu, munotiwo kudii mumashoko enyu kune tsika yakadaro ichibva kune vanhu vanonamata? Tsika yakadai semaonero andakazviita, ndakaona sekuti Mapostori yakabatikana patime dzakakwanisa kunge dzakuuya vatori venhau vachibata chokwadi kuda kuziva kuti chii chamboitika panguva yacho. Saka Mapostori ndio payakatanga kuchibuda vashoma kuti vazosvika vamwe vacho kutakura chikafu vachienda nacho nemari yakanga yabviswa panhamo ipapo. Tinotenda nekusheya nesu zviri pakadzika pemwoyo wenyu maita enyu, Mwari akunyaradzei baba Makombe. Tinotenda. Kutaurawo nani parufu rwemwanakomana waKwaMakombe? Nasekuru waAlexio, ndichidzowo pen musika. Muri sekuru vake? Ndiri sekuru vakanzadzi amai vake, ndiri number 5 mufamily medu. Pakutaurwa panoza parufu panotaurwa zvakawanda nevamwe vanhu vanenge vachitaura vanenge vakatandarwa ipapo. Pane here zvimwe zvamakanzwawo zvakabudawo muvanhu zvavaita sezvavaitaura maringe nerufu rwaAlexio? Maringe nerufu rwaAlexio, sekutsanangura kwamboitawo wangu, ndakanzwa saizvozvo zvekuti kumashure nhoroondo yedu isu sechechi hatitendedzwe kunge tichipfeka dzimwe nguo dzisiri dzemagemenzi edu eblue yanopfekwa. Asi Muporofita akanga abva kuHarare ndiye akauyawo achinzi akauya nendaza yake yeWaporofita, ndio ikasvika ichidzinga ipinde paline. Ava vakazonzwira mweya kubva muhamwe wendaza yekunoku vagara vachita Jorodhani nemurume anoita Jorodhani kunoko, ndo kuzonzwira kwavazita mweya muhamwe. Mushure meunge Waporofita wakanda tsvimbo mumvura sekutsanangura kwakaita vamwe, kuburikidza nevamwe vakanga varipo vanga vakakomberedza pavanhu vanga varipo, waizamawo kubudisa chokwadi chavo pavanhu, asi zvakavanzika. Ndo vakanditsanangurira vachiti mukomana ane hope dzaakanga arota yaAlexio, achiti panapa ini ndarota Waporofita vese vanga vari panapa vari kutambidzwa mared card. Waporofita vazhinji vapiwa mared card, asi ndatambidzwa rangu. Asi pandatarisa ndazoona ndakasungwa makumbo angu aya ndichipinda mvura, ndauzoziva kuti zvinhu zvafamba sei. Kushamwari dzake dzepedyo idzodzo zvikanzi saka wadii kuti tizviite sei, tizvitaura zvikanzi manje pane wakuru hatikwanisi kutaura nyaya iyo ngazvinyararo. Saka kuburikidza nomaitikiro akazoita tsaona yawo kusvika pakuzoburitswa kwaakaita, anonzi Alexio anga akasungwa nebhande mumakumbo sokurota kwanga aita zvinhu zvacho. Kumashure kweizvozvo zvinonzi wamwe Waporofita kuburikidza newe madzimai vari kutaura kunzi wakaprofita, zvakanga zvaprofitwa nofuti nevamwe Waporofita zvichinzi ukoko kune zvaitwa. Saka pakazoita gakava revakuru, wasimboti wachienda kuJorodhani kwawanoenda mangwanani, asi papo vanozonzi wakaenda kumasikati kuzosvika kitika kwezvinhu kwangwatiwo kumawani. Nechikonzero chegakava rekuti wanga wakuti ngatisapindei umu tidzokere kudzimba, asi pakazoita gakava rekuti ava vakanga kuti haisa hatingafambire mhari kubva kwatita ase kwatabva, tinofanira kunge tichitopinda chete muJorodhani. Hanzi ndo mafambiro azvakaita, ndo wamanikidzira rwendo rwavo kusvika wazoenda koita zvinhu izvo masikati. Nechikonzero chekukakavara wakanga wapita zvandakanzwawo.
kune vanonamata vanotaura kuti nemazuva ekupedzisira vadiki vacharotswa hope vachaprofita. Kune vakuru vasingateerere vechidiki vari kubatwa nemweya vachiprofita sezvakaita mukomana kuti akatya kuti tikavataurira panozoita hazvigamuchiriri. Mungati chii kune vatungamiriri vese zvavo vanonamata musangano rechipostori? Musangano rechipostori isi tinonamata netsananguro nenhoroondo yekunamata kubva kumashure sezvakaitwa nevamwe kare. Asi zvikanga zvakutsaura tsananguro dzedu zvichiuya zvichiitwa neimwe nzira, vanhu vanofanira kunge vasingabvume kupinda imomo. Asi nokuda kwekuti vapostori vedu vamwe vachiri kudzidzwa vadiki panzira yekunamata, havanonge vaziva kuti zvinhu zvaakuitwa zvani kunzvengeswa kwenzira yani yedu. Nokuti last year but one, gore rapera vanakuita Jordan vakaita last year but one, gore rapera vakavhiringidzwa necovid. Last year but one wakaenda nemuprofita wavo usho, ndiye ega akanosvika achibva apinda mudziwa akabuda nezvaanga anazvo. Vaprofita vakazotanga kuti ndichiuya muite ndasa sevamwe, achishanda nevaprofita vake vaakanga anawo kupi kuno vakanga wabva uko vanonge vari mundaza ipi. Asi kushanduka kwakanga kwazoita zvinhu pari zvino, ndaza yakauya yakazopfeka zvinhu zvisi zviri kutaurwa izvi nemabakatwa yakanga yekupi yemuprofita ari kunzi ndiye umwe akauya achizozvimira semukuru akuzokanda chimbo mvura. Saka kuburikidza kokuonawo nemaonero angu nezvakatsanangurwa nevanhu, zvikuru kuti iye anga ane tsoro dzake nevanhu wani wake zvakazosakisa kuti zvinhu zvisvike pakudai. So kumuprofita womutungamiri wekuno ndisiri kuti ndiri kumuchengetedza panhau, asi ndiri kutaura nemaitikiro akaita zvinhu zvinonziya hana ukandawo chimbo iwe mukukundikanawo kwakewo chakazongoitikawo chiti kungozopfuwa kwevanhu. Ndisingazozivi zvimwe zviri kuseri kana waihwanziridza muprofita wekupi wekunoko ndomatauriro avaita zvinhu zvavo muri wanze wese. Mati zita renyu ndiani? Ndinonzi Obeni Musika. Samuri kuti kudini kushayika kukaita muzukuru wenyu? Zvinondishungurudza zvikuru kwazvo nokuti muzukuru wandaigara naye nyangwe kudhorobha kwatinogara ndowandaitogara naye kusvika auya kuno kundanda negore rimwe chete tisina kuona. Kusvikawo kwandata kuno ndikatochema zvakanyanyika nokushungurudzika kuburikidza netsaona iyi. Zvinotondibvisawo mwoyo wokunamata, asi tinozodzokawo panzira yekuti Jesu wedu akatirege waduku wauya kwandiri handitongere Mwari. Nzira yazvazadzisa nayo ndo yazvaita. Asi takutarisa kuti panguva yezvinhu zvese zvaitika kumberi tichanzwa here chokwadi chezvinhu maitikiro azvinenge zvazita yazvakaita kuburikidza kana vanhu vasina shungu. Dzimwe nguva angazotiburitsira chokwadi kana kuti isi tega tingazotsvake chokwadi kuti zvii zvakanga zvaitika, kuti ndezverima here kana kuti ndiMwari anga atongera vanhu vake. Zvinotsvakisa futi nzira yekunamata. Ndiwo maonero angu. Tinotenda nokuburitsawo shungu dzenyu mukati meupenyu hwomuzukuru wenyu sekuru. Ndinotenda. Iye zvinezvi tiri pamba pachief Makune, tiri kuratidzwa register kana kuti maminutes anobuda mumameetings anenge achiitwa achiratidzwa maleaders zvichinyorwa pasi uye nemawarning anenge achitaurwa enyaya dzenzvimbo dzinotera. Panapa ndina mukanya jinda ramambo vanogona kuzviintroduce vega tichinzwa kuti vanozvifambisa sei takanangana nebhuku iri. Right. Chief Makune, Chief Ed muzondiwa mushosho. Right. Pachiitiko chiri kuitika kuno ndochekuti isi tinopa maminutes every 28 ega pachisi sechivanhu cha Chief Makune muno. So tinopa misangano mwedzi wega 28. So tinenge tichivaudza mitemo yakasiyana siyana inokosha munzvimbo yaMakune. Semusangano watikaita musangano wechisi cha 20 July takwataurira mitemo iyoyo kubva nekubva mitemo inoramba ichitaurwa kare. Sepano tinenge tichiti pano tinenge tichida zunde tinosangana nevanhu vakawanda vanouya pachief vanenge vachida kuzokwanisa kuona chikafu, nherera dzinenge dzinouya dzikawanda pano dzinenge dzichida kuonawo chikafu. Saka tinenge tichidza maleaders kuti ene munoudza moita mupureti kuitira kuti vana vanouya pano pamandu vakawanda tinokwanisa kuvapawo chikafu vachidya. Tozotaura nzvimbo dzinoera sechiitiko chaitika nhasi mudunhu raMakune iri yaita semashura asi anenge asiri mashura because tinoziva tese kuti dziva iri rinonzi Mvungu rinoera kubva kumadziteteguru edu. Right. Kupisa moto kuno hatibvumiri, kurima fodya kuno hatibvumiri, asi kana uchida kurima fodya unenge une marasha yako uye uri registered kuti unofanira kurima fodya. Zvizhinji zvikawanda zvatinenge tichivapa zvichiburikidza nezvichemo zvamambo tinenge tichivaudza. Muregister ndinoona kuti iranga yamusi 28 July ndibva mazoenda futi musi 28 August. Yes. Nyaya imwe chete yenzvimbo dzinoera iripo futi.
iripo every 28 wega wega zvokuti masabhuku edu yanenge akutoti kuna iwa komanda chatinovira chiko maagendas ndo mamwe chete yatinenge tichita se asi tinenge tichitira kuti iwo waite shungu yekuti vanoudza vana vavo kumusha uku kuti chi mambo hawadi izvi makomo yanovera hafanenge achikuya nemapostori achinonamatira ikwako kana kunoita pungwa vari mumakomo imomo midzimu yemikanzwa yakaitwa iyi vana vakaita misikanzwa isingaiti midzimu yemuno isingazvibvumiri saka otherwise pamwe midzimu yacho ikanyunyuta kuti ivo vana vari kuda kundiedza asi vachiramba vachiudziwa kuti izvi zvinhu hatibvumiri munhu ndochokwadi. Tinotenda zvikuru kwazvo. Mhuri yeZimbabwe tanga tiri muno murushinga, tanga tiri kwa Chief Makuni, tiri pano pamusha wavo padare ravo, tanga tiri mukoti mavo tichiudzwa zvinofanira kunge zvichiteedzerwa mukati menharaunda ino. Tasangana nehama dzakashayikirwawo zvekare nevana vavo vakashayika vari vana vadiki. Chatiri kudzidza ndechekuti nyaya iyi inogara ichitaurwa mwedzi wega wega musi wa 28 kupera kwemwedzi wega wega vanounganidza masabhuku pano vachivaudza zvavanofanira kunge vachinotaurira vana vavo kumadunhu avo avanogara. Nekuti chiitiko chakaitika ichi chakanga chinogara chichitaurwa mwedzi wega wega asi chiri kudzorerwa kuvapostori kuti avazi kuteerera zvinhu zvinenge zvichitaurwa kuti hazvifanira kunge zvichiitwa mukati menzvimbo ino. Takasangana nepadziva ipapapa uye takasanganawo nezvisingatenderwi kuti zviitwe padziva ipapapa nedzimwe nharaunda dziri muno. Chichemo chavo ndechekuti vana vechidiki nevatendi havazi kuteerera zvinofanira kunge zvichiteedzerwa, vari kushora chivanhu. Patazvosvika apa nhasi uno inyaya yekunzi vari kutenda zvavanotenda, chinamato chavanotenda, havazi kuteedzera zvinodiwa netsika nemagariro midzimu inoyera yenyika ino. Chatiri kutaura ndechekuti isusu kuno tasangana nevanhu vese kubva kuna chief nevakafirwa nehama neshamwari dzavo nevana vavo, asi chatangotaura ndechekuti tamirira kuti tinzwe kuti zvichabuda mumatare avachagara vakazvekare mushure menyaya iyi muchabude chii. Asi chatiri kuziva ndechekuti pane nyaya iri kunzi vanofanira kunge vachiripa mombe 20 kuti pachenurwe mukati menzvimbo ino mugone kurimwa mbesa dzisati dzaiswa pasi, vachenure kudeuka kweropa kwakaita mudziva rinoyera tiri kuno kumakuni. Ini ndini mutori wenhau Silvester, tapfuma nei. Tinotenda nekuramba muchiteera zvirongwa zvatinokupai pano pa online TV. Tinotenda.